Nhasi ndoda kumbotaura neShona rurimi rwaamai kuti chii chinonzi autism. Autism mamiriro akaita zvinhu mupfungwa. Icondition yekuti munhu anozvarwa nayo ende uye icondition inototi munhu anozvarwa nayo but inozozikanwa azvarwa kubva kuma 6 months, 8 months, 1 year. But vana chiremba vanozonyatsopa diagnosis kana kuti chidhindo chekuti aiwa munhu uyu ane autism kubva kuma 3 years. Chikonzero ichitanga kudiagnoswa kubva kuma 3 years ndopekuti munenge makutanga kuona behavior yemunhu. Saka chinonzi autism chino affecta mafungiro edu, chino affecta manzwiro atinoita, magamuchiriro atinoita information nemaprocessero atinoita information iyoyo. Saka ndicho chinonzi autism. Kureva kuti munhu ane autism akasiyana nemunhu asina autism pamagamuchiriro aanoita information nekuiprocess nekuzoita behavioral output. Saka ndiko kusiyana kwakaita munhu asina autism neane autism. Tinozoona behavior yakasiyana, chinenge chakasiyana maprocessero avanoita information vanhu ivavo vari vairi. Saka research inoratidza kuti chinokonzera autism